Mombe dzakabhadharwa nachief dzaveko. Pane 2 idzo dzamuri kuona pascreen, ndo mombe dzakabviswa 2. Mombe 2 dzakabviswa naChief Nemangwe vachiti mhuri yekwaMusokeri ibatsirikane pausavi. Anzi imwe yachona iri kuuya nedzimwe dzachona 4 dziri munzira kuuya. Three things that I want to talk about panyaya yekwamambo. First of all, ndoda kuti ndikupe update zviri kuitika zvakaitika nezvatiri kutasira kuti zvichiitika. Chekutanga chiri kuitika ndechekuti kune vanhu vasiri kunzwisisa kuti munhu akatsika mwana wavaMusokeri Joel anonzi Thomas akabatwa nemapurisa. Ndo zviri kuitika, akatobatwa nemapurisa, ari mumaoko emapurisa. Nyaya yacho ichanzwika, tichange tichikupai ma-updates on that kuti yadii, apiwa bheil here, zvamira sei, zvese izvozvo tichange tichikuzivisai patinenge tichiwana information iyoyo. Ndo chekutanga. Chechi2 chiri kuitika ndechekuti Thomas asungwa. Tarisiro yanga iri kumhuri yanga iri yekuti chief vange vachisvika panzvimbo. Nemhaka yevanhu vari kuti chief ngavasvike panzvimbo, tinoona kuna vamwe vanhu vari kuti we are trying to control a narrative yekuti chief vabviswe pachigaro. It's not the narrative that we want to portray. Narrative iri kutaura zviri kutaurwa nevanhu vekumhuri yakashayikirwa. Zvekutaurwa nevanhu vekumhuri yakashayikirwa ndezvekudai so. Baba vachona, to be specific, nekuti ndiye munhu atingati ane right yekutaura nekuti akarasikirwa nemwana wake. Makateerera ma-interviews esa takataura navo vakati 1 handisi kuda kubhadharwa. Number 2 vakati tatiri kutarisira kuti munhu achauyawo. Nei vari kutarisira kuti munhu achauya? First thing chachiripo ndechekuti Mambo Nemangwe muzukuru kune ava vakashayikirwa. Number 2 Mambo Nemangwe headman vavo ndo vavakatsikira. Mwana waheadman wavo ndo vakatsikira. Muzukuru waheadman, kana makaona baba vakasimuka vaya ndo headman ivo vaya. Headman nemasakadza. Headman vari under Chief Nemangwe. So ivo ndo vari kutaura kuti no, ndandiri kutarisira kuti semukuru wangu handandiri kushanda naye ndichiti kana ndikaita nyaya ndovaendesa, ndikaendesa nyaya, ndikawana nyaya ndoendesa kwavari. Zvinoreva kuti pandiri kutarisira kunge ndichichemawo nemukuru wangu ari kunditungamirawo muno mudunhu, haasi kuuya kuzondichema, yet mwana wake ndiye aita zvinhu izvi. That's the second thing. Saka chishuwo chevanhu ndechekuti tichatonga sei nyaya, tichakwanisa because remember kana mambo vachitonga vanotonga nemaheadman nemasabhuku. Mambo vachazoti vana headman ava nemasabhuku vachazokwanisa kuzodzikisa nyaya sei kana vakuti munhu anenge akuenda kwavari achiti vakutumwa neshoko kunzi tiri kuda munhu kuti auye kwamambo. Ndo pane nyaya ipapo kuti dai mauya marerutsawo basa redu semaheadman kuti toti kana makuzodzikisawo information kwatiri tinokwanisa kuiendesa because aiwa baba vedu tinoshanda navo zvakanaka. That's the number 2. Kune vamwe vari kutaura kuti aiwa ngavaende, vamwe vari kutotaurawo bluntly kuti aiwa ngavaende. Isusu we are not out there to do that. Isusu we just give people a voice to speak their mind and tell us what they think. Number 3, mukateerera pama-interviews atakaita, mukateerera Mambo Njelele vachitaura, ivo ndo vakatoti no, ina I can't decampaign umambo wavo, ndine umambo hwangu, but zvataona tichangotora tongoendesa report. Just like me as a journalist, I'm taking this information and put it out there on the public domain for everyone to see. Saka kana vachazoita review vanova head wemachief ekuno kuMidlands vaNgungumbane who was also part and parcel of this delegation yakatumwa, vakanga vaita review all that, vacha verdict yavo, hatisi kuvatongera, ivo ndo vachazoita decision. Isusu we are not there to advocate kuti umwe munhu ngaabude, umwe munhu ngaabude. We are not out there to do that. Isusu chedu kungota kuti vanhu vadi vanzive information. Then chechitatu chandoda kuti munzwisise ndechekuti kune vamwe vari kutaura kuti no, this is a genuine concern from our viewers yekuti munofanira kunge mune crew yenyu yamunenge mushanda nayo. Yes, we really want to have a crew, and tinotokumbirawo kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti vaya vanoda kuadvertisera mabasa avo, uyai kwatiri. Munoona mastories atinenge tichikavha, nyaya dzatiri tichikavha idzi inyaya
dzinodiwa nevanhu vakawanda, dzinoda kuti dzinoattracta maaudience akawanda. Saka tinenge tichikumbira kuti imimi munotipawo zvikwanisiro zvokuti tiende tinoita basa iri, nekuti basa ratinenge tichida kuita kuno kuGokwe nderekuti nyaya dzekugokwe dzisasaririre. Number one. Number two, community one voice, because that's the role of journalism. The role of journalism is to aid, to give people who do not have a voice. That's the role of journalism. My voice asingakwanisi kutaura, especially women and children and disadvantaged people, ndo vanhu vatinenge tichifanira kunge tichipa that voice. And for a long time vanhu vari kutarisira Gokwe pasi, and nyaya dzinoitika kuGokwe kazhinji dzacho dzinoripotwa nepasipo. So me being on the ground is to say nyaya yaitika kunoku ngairipotwe sezvairi, ibude sezvairi, semaitikira yakaitira paground. Kana yaitika ngaitaurwe sezvairi, isave nevanhu vanozoisa matomatisi nesalt pakati. That's the goal. So that is the reason. So tinotokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe vane mabusiness avo or vanonzwa kusundwa unobva kuno kuGokwe and you want me to continue doing this. Right now I think I need a bike to be traveling around, because sometimes traveling here kunotonetsa, unogona kusvika chinhu chatoitika and kunge usina chekufambisa kunonetsa kunoko. Pamunogona kunzwa story iri kwakati and kuti wane mota yekuenda ikoko panonetsa, but kana une motorbike unokwanisa kufamba. Saka tokumbirawo kune vakasununguka kuti batsira to do that, to say guys, Mkoma JC tokumbirawo muwane chekufambisa. I know there are people who can do that, who can assist us in doing this, and I'm positive kuti very soon tinenge taane chekufambisa. Saka vanoda kuadvertisa, vanoda kutibatsira, tisu vanhu vatakatomirira kutoti muuye kwatiri tibatsirane tiite kuti basa iri rifambe riende mberi. Gokwe isarambe yakasarira, Gokwe irambe ichitaurwa. Yes, negative stories achauya, zvinhu zvikunzi kuvhura hombe zvichasangana nazvo, asi he also want to pick positive stories. Remember takambokupai story ya Mr. Madanero ari kuchengeta mbudzi. We have another man ari kuchengeta mbudzi futi ari kuduze nekusenta. We have another man ane game anochengeta mhuka dzemusango dzakanaka. Those stories are coming. Those are positive stories that are happening. We have our own MP, Mr. Madron Matiza, Honorable Madron Matiza. Vari kuitawo zvinhu. His hotel iri just after Gokwe wakuenda panjelele ndo kwakatopefoma Junius Praga recently paIndependence naNisha T. So these are the places that we also need to talk about and spread love of what is happening in Gokwe. Very soon Baba Shero vari kuya kuzopefoma kuno kuGokwe. Saka there is good things, there's positive things, also there's bad things. Saka tichange tichiita a mixed bag of what is happening in Gokwe, but mainly giving people a voice. So if you want to be part of that journey, get in touch, let's talk, let's push this work together, and I'll see you. Toda kutenda kana pane chimwe chandasiyirira ndichakuchiposta mucomment section. Kana pana vane mubvunzo munokubvunzawo chingopindura nomucomment section kuitira kuti basa redu tiende mberi. But one more update as I finish. Mombe dzakabhadharwa naChief dzaveko. Pane 2 idzo dzamuri kuona pascreen, ndo mombe dzakabviswa 2. Mombe 2 dzakabviswa naChief Nemangwe vachiti mhuri yekwaMusokeri ibatsirikane pausavi. Anzi imwe yachona iri kuuya nedzimwe dzachona 4 dziri munzira kuuya. Saka ndo mamiriro akaita nyaya, ndo mamiriro akaita nyaya yedu. We are hoping kuti in the near future tichange tichinzwawo kuti zvichafamba sei kumatare edzimhosva pamusoro penyaya. Tichange tichifambira tichinzwa kubva kumhuri inenge iriko kumatare edzimhosva kuti zviri kufamba sei. Tatenda nini JC Jethro Kenan Mutero. Tosangana zvakare pamaprogram atera. Keep on supporting, keep on subscribing, keep on liking, keep on sharing, and let's get to 100,000 very, very soon.